Makadiko mai. Ndofara hangu mwanangu akadiwo. Aiwa indaka simba. Aiwa tinotamba. Mufaro kukuona mchisekerera kudai. Tiri kufara. Ndokumbira kuti mutaure zita renyu. Inini ndozi mai Chibwana. Garewo muno maonde patuyete nanyi. Ehe. Makatanga kugara musakubva zvemakore api? Ndakatanga kare kuma 1989. All right. Ashishwa kare. Kare. Pamai mbogara matwendetsa yanga akaita sei? Vazvisikachazvumire zvakanaka makore ndakasvika. Okay. Kusvikirana nhasi. All right. Musikana watiitire zvakanaka, maingomo watiitire zvakanaka. Netanga tisikambofungi, waitotya ukatarisa madziro acho, ukatarisa pagomba pacho paurikugara, dzimwe matemba anga akuhidzika. Zvokuti zvaitotyisa kana mwana akaenda kuteiriti, kuti iwe unaona, unonyatsokuona pekutsika. Zvese zvanga zvapera kukireketa kireketa, hapana changati chakanaka. Kwakuzouye chidima. Saka nhasi chirongwa chiri kuitwa chekuti imi vagari venzvimbo ino ndimatorwa. Munzi chuya itibatsira netigadzire matoilets enyu kuti ave nemagetsi, ave nematepi nemvura inoshanda. Munochiona chakaita sei? Chakatotinakira, mwatiitire zvakanaka. Munaramba muchidaro. Izvona izvi vakomana vari kugadzira tiri kubatsirana ende tinodawo kutobatsira kuti musha wedu uite musha wakanaka. Nekuti hapana chiro chakashatamba. Ungatsvaira zvako mumba mako kudai, asi kana dai kuzoenda kutoireti kana kusvikirwa nemweni unonyara. Ndizvozvo zvizvi, maingomo atiitira zvakanaka. Urambe wakadaro. Okay. Tisikambofungi kuti tichaitawo nguva yakanaka kudai, matoireti akanaka. Kana shawa ana hazvizivi kuti kune shawa, nekuti akandokura tichinochera mabhakisi. Kana matepi mvura yacho inondobuda kishoma shoma, wana hazvizivi kuti tepi inovharwa nekuti matepi acho hapana. Asi hanhasi takuisirai matepi ende takuisirai akasungwa ekuti haabiki. Matiitire zvakanaka, iya ndiya yakanaka ekuti tinogona hapana uchamboatora zvinenge zvakanaka mazvita. Aiwa mutendero. Oret, komashoko amunotaura kune vakatibatsira vakatipa mari yekutenga simende vegoodies day moti kudii? Tinoti makaita mari ngaamukomborere ngezvemakatiitira, mari ngaawedzere pemakabvisa. Munaramba makadaro, makazvita makaticherechedzawo wedu kumaonde kuno. Ndiri kumutendai zviri kubve pasi pasi pemwoyo. Tese nharaunda yedu ino tiri kumutenda. Ngatiitira zvakanaka. Amen. Thank you. Maita basa mama. Mazvita. Thank you so much. Ndagune. Mire.